iyi ndo iri kuirwisa iyi, ndo masanctions aya. Saka iyi yanga ichiuya kumasanctions neudiki hwayo. Ava ndo masanctions. Pane chinobuda here apa? Vana amai pane chinobuda? Vamunangagwa vakati hazvinetse. Ndaura kugadzira mari yakasimba. Iwe goridhe uya apa. Diamond uya apa. Nezvimwe uya apa. Iwewe chiuya apa. Chandeitoni. Chidena tono runoitwa sei apa. Rufaro kwamuri. Muchadzorera here apa. Nevarume vese munoitoka pamainzwa zvichinzi kuna anonzi mareserve. Igoridhe rakacherwa nenyika rikachengetwa kuti risimbise mari yedu, kuti mari yedu isafambe isina chakaitsigira. Mari yedu yeZimbabwe yakada kufanana nemusikana asati aroorwa, yakazoroorwa. Ndosaka yakachinja zita haichanzi Zimbabwe dollar, yakushandisa senemu yekumurume, yakunzi Zimbabwe gold. Rufaro. Mari yeZimbabwe yakapfekedzwa ringi. Haisisiri singuru kana mukaiona, yakawanikwa. Ndosaka manzwa vamwe vachinetseka kuti kosei yakaiswa QR code, ndo ringi yakapfekedzwa mari yedu. Mari yedu yaane murume, mari yedu yaane mamonya, haichatangike. Kana sanction rikada kuuya, famba imi muchifamba, famba kafa imi. Ndozva zvinoita izvi. Masipata. Rufaro kwamuri. Togai kumashure ZiG uye pamberi. Zvakureva kuti ava rume havaonda. Goridhe harichinje mutengo, manzwisa. Rinoramba rine mutengo umwe chete. Saka kana goridhe